pamusoroi tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Sezvandakavimbisa ndakati ndichange ndichizama ndichiedza kuti chitatu chega chega tinge tine chidzidzo chatinenge tiinacho. Saka nhasi sezuva rechitatu zvekare ndauya nechimwe chidzidzo, iri nhaurwa yechenura. Ko kana tichitwa chenura, chii chinenge chichimbotora nzvimbo? Ko mhepo dzatinogezwa dzinobviswa pachenura dzinobva papi? Uye zvinoreveiko kuitwa chenura? Ndo zvandichada kuti ndinangane nazvo muzuva ranhasi, iri nhaurwa yechenura. Ko patinenge tichichenurwa, chii chinenge chichimboitika? Vamwe vane pfungidziro yekuti mudzimu unoda kuchenurwa. Hongu, tine kutaura kwakadaro. Vamwe tine nhaurwa yekuti izvi zvinosvibisa mudzimu. Hongu, tine nhaurwa yakadaro. Asi chatinofanirwa kuziva, kana tichinge tichiti tiri kuchenura mudzimu, hatisiri kuchenura mudzimu chaiwo sezvauri, nekuti mudzimu unouya wakachena. Kana tikataura nhaurwa yekuti mudzimu, tiri kutaura nhaurwa yemweya mutsvene unongouya wakachena. Mudzimu haumbofi wakasviba. Chinosvibiswa idare, chinosvibiswa ihomwe yemudzimu, zvinozoita kuti mudzimu ufuratire kana kuti usashanda kana kubata basa zvakanaka. Ndipo patinozoti panenge pakudiwa kuchenurwa. Saka chinenge chakasviba, chinosviba idare remudzimu, ihomwe yemudzimu. Matare ako ndiwo anenge akasviba, ndiwo anenge achida kuchenurwa. Matare kwete mudzimu. Mudzimu unenge wakachena. Asi kuti mudzimu ubate zvakanaka, panenge pachidiwa kuti homwe inge yakachena. Saka zvinoita kuti homwe isvibe zvakasiyana siyana. Mhepo dzinogona kugara pahomwe dzinopedzisira dzasvibisa homwe, dzinopedzisira dzakuita kuti mudzimu usabata zvakanaka. Mhepo idzodzo, mweya iyoyo yakasiyana siyana. Tichada kuti tibate zvimwe zvinganosvibisa homwe. Kana tiri kuita chenura, tinenge tiri kubvisa mimwe mweya isina kunaka inenge yagara pahomwe. Mweya iyi inogona kuve iri mweya inenge yakagadzwa pahomwe. Homwe inogona kugadzwa mweya inenge yakanorombwa. Panorwira vanhu vachirwira mudzimu, vamwe vanogona kunoromba mhepo, boya vogadza mhepo pahomwe kuri kuvhara mudzimu kuti usabuda ipapo. Saka mweya iyi ndiyo yeimwe mweya inogona kunetsa iri pahomwe, inobviswa pachenura, mweya inenge yakarombwa. Vamwe vanogona kugadza zviri zvikwambo kana kuti chiri chikwambo pahomwe, ndiyo mweya inenge ichida kubviswa. Ndichaita nhaurwa yemweya wechirombwa. Chirombwa chinenge chakagadzwa pamunhu, chikwambo, ndichaita chiri chirombwa chakanangana nezvozvo. Zvese zvirongwa zvamunoona ndichiti ndichaita zvirongwa zvanei ndakanyora pasi, asi zvinogona kuve zvimwe zvirongwa zvichizoitwa munguva inenge iri kure. Asi ndinotonyora pasi kuti chirongwa ichi chinoda kuzoitwa chakazvimirira chiri chega. Saka mweya inogadzwa inogona kurombewa, urombwa hunogona kugadzwa pamunhu, chikwambo kana mweya inenge yakarombwa. Imwe mweya inobviswa pachenura inogona kuve yakagara pahomwe. Mweya inongoteverana nemudzimu, mupeperekwa, vamwe vachiti mupepereka. Kune mweya yatinoti mupeperekwa, vamwe vachiti mweya vachiti mupepereka. Mweya inongofamba nenyika. Tinozongonzwa pamwe zvichinzi ameno mweya wakamubata.
mweya iyi inenge isiri mweya iri mudzinza, inenge iri mweya inongofambawo nenyika. Vanhu vakaurawa, vamwe vakakandwa munzizi, vamwe vakakandwa mumadhamu, vamwe vakavigwa vakachererwa pasi, vakasarohwa makuva. Mweya inongoshungurudzika ichingofamba nenyika, imwe ichifamba iri kunzizi dzakasiyana siyana. Mweya yatinoti mupeperekwa kana mupepereka. Kunzizi kune mweya yakadai yakawanda yevanhu vakapondwa vakati vakafa vakafira munzizi, vamwe vakapondwa vakakandwa munzizi. Mupepereka kana kuti mupeperekwa. Mweya iyi inogona kuteverana nemudzimu, kunyanya mudzimu unenge une mashavi emanjuzu. Mweya iyi inogona kuteveranawo nemudzimu. Panonogara mudzimu, mweya iyi inogona kunogara ipapo. Vamwe vanozoidaidza kuti mbereka, asi ndakaita chidzidzo chembereka chakazvimirira ndikati mweya iyi hongu tinogona kuidana nokuti zvinhu zvatajaira kuti mbereka tichibvira mweya iyi, asi haisiyo ba mweya inonzi mbereka, kana haisiyo ba mweya inobatwa uchinzi munhu achinzi ane mbereka. Ndakaita chidzidzo chakazvimirira chembereka ndichitaura kuti mbereka chakanga chiri chii pasi chigare. Saka mweya iyi yemupeperekwa kana mupepereka inoteverana nemudzimu, inodaidzwa nevamwe kuti mbereka, inogona kuvewo iripo pahomwe, inogona kunogara pahomwe. Mweya iyi inenge ichifanirwa kugezwa. Saka mweya iyi haisi pamudzimu, asi iri pamugarwi, pahomwe yakagarwa nemudzimu. Inge ichifanirwa kuti igezwe iende, zvinhu zvinoitwa pachenura. Saka dzava mbiri mweya dzatataura nezvadzo: unogadzwa, unopepereka, inonzi nevamwe mbereka. Kuzoita mweya dzemadzinza dzagara dziri mumadzinza, mhosva dzakaparwa mumadzinza dzatisingazivi kwekudziripa. Mweya dzemadzinza, kana mudzimu uchiya uchigara, nemhaka yekuti mweya iyi yakatadzirwa, inouyawo kuzotonga mudzimu, inouyawo kuzonyunyuta kumudzimu kuti ini ndakatadzirwawo, zvinoita kuti mudzimu ushaye simba. Mudzimu unenge uchitoziva matare kuti hongu dzinza rekwedu rakapara mhosva, saka munhu uyu ari kunyunyuta, mweya uyu uri kunyunyuta zviro zvemachokwadi zvomene mene. Saka mudzimu unobva washayiwa simba. Zvinenge zvakuda kuti homwe mugarwi achigezwa. Ndeimwe mweya mitatu yandataura yakasimba inenge ichida kugadzirwa. Patinoti tiri kugadzira mudzimu, tiri kuita chenura, mweya iyoyi inofanirwa kuve ichigezwa kuti homwe isare yakachena, mudzimu ushande usina imwe mweya inenge ichirwisa. Mweya iyi ikasabviswa, ndipo pandinotaura paya, kana uri mweya wakagadzwa kunovhara mudzimu, ndipo panoti mudzimu unoita shungu ugobuda kana waridzirwa, asi ugotadza kutaura, nemhaka yekuti pane mumwe mweya wakagara pamugarwi, pane mimwe mweya yakasundirwa ikagara pamugarwi, pane dzimwe kana chikwambo chakagadzwa pamugarwi. Mweya yakadai inogona kuita kuti mudzimu paunobuda ubude uchinotadza kutaura. Mweya inonzi nevamwe mbereka, yandati ndi mupepereka kana mupeperekwa, mweya iyi inogona kunetsa mudzimu asi haitadzisi mudzimu kutaura. Mweya iyi inogona kuti mudzimu usabata zvakanaka, patingati pachirungu full potential yemudzimu, asi mweya iyi haitadzisi mudzimu kutaura. Mudzimu unogona kubuda uchitaura, asi ugokonewa kushanda mashandiro aunofanira kuita chaiwo chaiwo. Asi mbereka kana kuti mupepereka kana mupeperekwa hautadzisi
mudzimu kutaura, nokuti dzinongovawo mhepo dzinongoteverana nemudzimu, dzinogona kugarawo panogara mudzimu. Mweya iyi inogona kudzingwa nemunhu kugeza nemamwe makwenzi atinongoziva, makwenzi anozikanwa nevanhu vazhinji. Hainyanyi kunetsa mweya iyi kudzinga, asi kana dzava mhepo dzinenge dzakagadzwa kana kuti mhepo dzimwe dzemadzinza, chokwadi mhepo idzodzo kati mweya iyoyo inonetsa kudzinga, inotoda kuti ishandwe zvinenge zvakasimba. Saka vamwe vakataura vakati, inini handina kumboitwa chenura yandingati chenura yakasimba, ndakangopiwa makwenzi ndikageza ndikaridzirwa, mudzimu ukabuda uchitaura. Kana pakangogara mupeperekwa, nokuti inatural process yemudzimu, zvinowanikwa pamudzimu zviri natural. Zvinhu zvakadaro zvinongowanikwa kuti mhepo dzakadaro dzogona kungouya dzogara dzikangogezwawo nemakwenzi anongozikanwa nevanhu vazhinji. Mhepo dzakadaro dzinobva dzaenda, hadzinetsi kuti dzinge dzichienda. Saka paya panoitwa chenura, mweya wega wega, mhepo yega yega yakashata inodzokera kwayakabva. Kana iri yatinoti mbereka, mupeperekwa, unodzokera kunzizi, unotanga kunopepereka uri ikoko uchinotsvagawo pamwe pekugara. Kana uri mweya wakagadzwa, unodzokerawo kune munhu akatuma akagadza ipapo, unonetsawo munhu iyeye. Kana chiri chipambu, chinodzokerawo kune munhu akanochiromba, chononetsa chiri ikoko. Mupeperekwa kana kuti mbereka kana yabviswa, haidzoki painenge yabviswa. Asi ngatitaure nemweya wakanorombwa ukagadzwa ukabviswa. Apa panogona kuita hondo, nokuti mweya uyu unogona kudzoserwa, wodzokera kwawakabva, chingava chikwambo chodzokera kwachakabva. Vaya panoitwa chenura vanobva vaona kuti mweya uyu wadzoka, tava neimwe mhepo yatinayo. Vanorwisa vamwe kuti vadzose mhepo iyoyo, mweya iyoyo pavanga vakaigadza. Saka panogona kuita hondo. Ndosaka muchiona kuti kazhinji panoitwa chenura, unopiwa nemamwe makwenzi ekuti urambe uchinogeza wavakumba. Pamwe unogona kuita mavhiki 2 uchigeza, unogona kuita 3 uchigeza. Mimwe mishonga unonzichengeta uzoona imwe nguva yekugeza, nokuti mweya iwoyo, mweya unenge wabviswa kana uri wagadzwa, vanhu vakagadza mweya iwoyo vanogona kurwisa kuti udzoke. Saka unogona kuzviona kuhope kuti pane hope dzandasanganidzana nadzo dzanga dzisina kumira zvakanaka, sekuru katumbuya wokuti geza makwenzi aya andakakupa. Ndo zvinenge zvichiitika pachenura. Chimwe chatinofanira kuziva pachenura, chero taitwa chenura, hazvirevi the total absence of problems, kuti matambudziko ese abva apera. Hazvirevi kudaro ndati tinogona kuramba tisangana nehondo, asi hondo iyi tinogona kuikunda tichingogeza tava tega nekuti takashandwa. Tinogona zvekare kuroiwa nedzimwe nzira dzisiri nzira dziya dzakanga dziripo pakutanga, nokuti kana taita chenura, wongo mudzimu unenge wava nesimba wekurwisa chero avo vanhu vanoshereketa. Asi ndakataura ndikati, chero ndiri sekuru ndinongogona kuroiwawo nedzimwe n'anga, nokuti dziriko n'anga dzinogona kuita masimba anonodarika masimba andinenge ndinawo. Zvikanzi sekuru vaya aiwa vakaroiwa vakafa. Saka chero newo uri muzukuru unokwanisa zvekare waitwa chenura, unokwanisa zvekare mukufamba kwenguva kuwana vamwe vanhu vanokuroya, asi zvinenge zvisisiri nyore, nekuti tinenge tapa mudzimu masimba, uye tinenge tabvisa dzimwe mweya dzakaipa dzingaita kuti mudzimu isamira zvakanaka. Asi hazvirevi the total absence of problems. Matambudziko tinogona kusangana nawo, asi mamwe matambudziko anenge ari atinongoti natural, zvinongokwanisa kuwira munhu. Chero waitwa chenura unogona kungobirwa. Chero n'anga yakaita seni inokwanisa zvekare kubirwa. Dzimwe n'anga kana dzazobirwa ndoba dzinogona kutsamwa dzoita zvadzinokwanisa kuita kupfidzisa munhu uya anenge aba.
munhu unogona kuroyiwa. Isu togona kusanganawo futi nevaroyi, dzimwe dzenguva togona kutosanganizana nawo kuhope, asi vana sekuru nana mbuya vomira vachirwa hondo iyoyo. Asi tiri kuti kana taiti kwachenura, hazvirevi kuti matambudziko edu apera. Chero mudzimu ukabuda, hazvirevi kuti hamucharoyeki. Hatichero n'anga yakaita seni inokwanisika kuroyeka. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makoni, the African teacher umqambisi. Tanga tichibata nhaurwa yechenura kuti homwe ndiyo inochenurwa. Mhepo dzinobva kwakasiyana-siyana, dzimwe dzakarongwa, dzimwe dzagara dziri mudzinza, dzimwe dzinongohakirawo. Tikati zvekare mhepo idzi dzinodzokera kwadzinenge dzakabva, dzembereka dzinodzokera kunzizi, dzimwewo dzinodzokera kuvene vanenge vakadzituma, chirongwa chinodzokera kune akarongwa. Asi tikapedzisira tichiti kuitwa chenura hazvirevi kuti matambudziko ako ese apera. Chero mudzimu ukabuda uchitaura, hazvirevi kuti ini ndava nemudzimu handiroyeki. Unokwanisa kuroyeka, asi zvekare midzimu iyoyo inogona kurwa nevaroyi ichikunda. Zvinobva nesimba revanhu vanenge vachiroya, nesimba rinenge richibata nemudzimu. Ndatenda tosangana muzvirongwa zvinotevera.